Right. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Panapa pari kupisa pari hot kana tapinda pachivhitivhiti we mean business. Tinenge takuita zvebasa manje hatisi kuda kuita zvekutamba. No time to waste. Panapa munenge muchangoverenga zvibodzwa muchikaunda mafacts. Nhasi ndiri kunzwa kuda kuvhura hombe. Yes. Good evening to you. Hello. Bo, mukuninzwa zvakanaka here? Aiwa, murunzikwa zvakanaka. Right. Tanga tiri panyaya yedu yemunhu mutapa, saka takuda kuti ticontinue. I want you to proceed patakasira because inini ndakange ndazokukata ndakumisa ndikati regedzai tisangane pane chikamu chinotevera, and you were not answering zvakanyatsokwana kuti munhu mutapa uyu is he the same munhu mutapa nevaira shumba ava here vari kutanga vari kunzi varida kuitawo ana ningirikini. So ndoda kuti muticontinue kubva patakasira. Regedzai ndikupei microphone, and today I'm going to give you just one guest achange achibvunzawo some of the questions because vanhu vane kuziva kwakasiyana neexperience yakasiyana pachinhu, but you are the one anonyaziva zvakawanda nditi. So proceed. Alright. Yeah, notenda mika kule ndrega ndi tingoti kati kutrangwa edu. Munhu chapa mwera moyo. Mandibata zvakanaka. Right. I'm listening. Munhu mutapa anoera moyo. Alright. Sorry Mambo Tembo, zvandichida kuti nditi vamwe vataisa paline, so pavanenge vasiri kutaura ndokumbira kuti anenge asiri kutaura nditi anombomute microphone yake. So imimi proceed muchitaura muchienda yamuri kuningina, then Mambo Tembo please ndikumbira kuti mute microphone yenyu pese pandinozokuudzai kutangai kutaura munozo unmute then ava vachimute. Thank you. Yes, proceed. Munhu mutapa mati ichi? Munhu mutapa mwera moyo baba. Okay. Alright. Tiri ipapo tatotangira pakuti munhu mutapa mera moyo. Ndiri kuwirirana nemiwo, ndikuita ukawirirana nemiwo semataurira mukuita nditi. So this guy. Alright, proceed. Munhu mutapa mera moyo ndicho chokwadi chichiripo. Alright. So izvi zvokuti mera moyo is it proven mune tine somewhere patokwanisa kuti tizvione kuti tinyatsoziva kuti kana muchiti muyera moyo kana mungava mumabooks echinchi kuti zvinenge zvakamira sei ipapo? Ya, ndinotenda pa ndingangoda kuti taure ndichiti munhu mutapa muyera moyo zvinozikanwa nemunhu wese. Okay. Kusanga imimi mutakule munotonyatsoziva kuti munhu wese chiro kana usikazivi seuziva kuti vene nyika vaira moyo, vene nyika vaira moyo, saka munhu mutapa anoera moyo. Andibata ndakateerera. Ndizvo chaizvo munhu mutapa anoera moyo. Alright, chimbo mute microphone yenyu ndoda kuti ava Mambo Tembo vambotaurawo then tichiita tichiproceed tichienda takadaro. Notenda. Munofara here? Yes. Proceed. Avo ndati chimbo mute microphone. Ndoti because munozoita ma echoes. Munongotsvaka kakanzi mute then ava vambotaurawo. Animona pa vangachitaura vanga vakabaya kakanzi mute. Alright, yes. Munobaya microphone kenyu ipapo munokaona pafoni yenyu ipapo. Ya, ninda ndichida kuti nditaurawo kuti vari kuti munhu mutapa aiva muyera moyo. But takatarisa inonzi oral history yemaZimbabwe nyange kutungamirwa kwa Guru Uswa takabva muchikwata chinonzi Bulali Cartel
pachaigara vainzi mabulali cartel. Bulali cartel wakabvunza munhu wese anobva kunana Congo ndoshandidzana nawo vanokudza kuti zvinoreva kuti varidzi wenzvimbo. Vabulali cartel kwatikabvaho nanhasi kungawo kuCongo vanonzi ana tembo. Nyangwe ukatarisa mabhuku oral history igoruswa vanhu vaitungamirira migration ndiana tembo. Tembo zvisvika kuti mbizi kungawo kuCongo kwachona nyangwe imomu nomuZimbabwe zvinongoreva kuti mbizi tembo haisi shona. Iwedhi yakatobviwa nayo kuCongo ndivo vaitungamirira vanhu vaipapa kupamba kuuya kuno Southern Africa. And tochidaro kune mabhuku emaPortuguese anonzi Barros mamusecha pre-colonial books kuma 1600. Barros anodescribe pauya kuempire yamwene mutapa kuti vanhu vaipfeka according to totem yamwene mutapa. That's why muchina munochira munoti yemudzima black and white. Zvakabva pakuti mutungamiriri mukuru mambo mukuru aive muyera mbizi. Nanhasi angave matosa ese aya akagara anda mwene empire vanoshandisa attire black and white. Majority of mabooks ese ari musadhaki akanga ari anda mwene mutapa empire vanopfeka black and white. Yakanga iri dressing code yekurespecta the owner of the empire. And tinofanira kuziva kuti Zimbabwe yakatanga Mbire dynasty. Mbire dynasty ndiyo yatanga kubatanidza vavo. Vambire vaive vayera mbizi. Mutupo wacho wakazochinja pakaurayiwa Mavhuramhande. Mavhuramhande ndiyo mambo ekupedzisira umeyera mbizi pachizoiswa uya wakabhabhatidzwa ndakakusendera mapikicha akabhabhatidzwa nevarungu uya anga ari mutengesi akakolaborata nevarungu iye ndo pachinja totem pati kumashure kwese vatanga Mbire dynasty vakanga vari vayera mbizi. Rozvi ndo yakanga iri yevayera moyo ende varozvi vakabetreya Mbire dynasty manzwa. Saka chinoitika ndechekuti pambi Yes, I just want to ask you something tite tichinikina pakazochinjwa uyo pakabhabhatidzwa umwe pakazochinja totem apa igore ripi? Pamakore Mavhuramhande akafa kuma 1600 ikoko 1600 chiuya zviroti akaiswa kuma 1700 ikoko. Alright, it's okay. Chimbo mute microphone yenyu mumbochinjana then ava mbotaurawo vanga vakamute mic. Yes. Can you proceed, my brother? Ameno muri kunzwa zvitaurwa panapo. Please unmute your microphone, my brother. Mambo tembo mambo nyarara. Yes. What do you have to say? What do you have to say about all this? Munoto kudine zvitaurwa. Ndipindure mambo tembo. Vari right pakuziva kwavari kutaura si mukati menyaya yedu kwayakananga nditi yakananga kuna munhu mutapa anova iye mambo Timothy Chiminja ndo kwayakananga ende yakananga saikoko ini ndiri kuzama kuda kuti vazive munhu mutapa kwete mwira mbizi. Iyo ndavanzwa havo kuti varitaura zvavaira tembo apa totaura zvavaira moyo. Vakataurwa ivo chero nana vakaimbwa chero nana Tongai Moyo vachitaura mukateerera song yake yasamanyemba yaya chimbo varozvi vakuru ende pane video riya raPongmasha ratichikwanisa kukura Pongmasha apa achipupura ega achitaura nezvamoyo ndizvo zvaMujuru Chiminya. Otherwise vanhu vese havakwanisi kuziva kuti Mujuru Chiminya ndiani. Chinhu history yakanga iripo asi yakanga zvinhu zvirimo manational archive asi zvazvakavharirwa ikoko. Timothy Chiminya kugadzwa kwaakaita umambo hwake hwamunhu mutapa zviri pamutemo akagadzwa zviri pamutemo kubvira kudzinza rake nemadzisha asingazokwanisi kudoma nemazita pari zvino izvi vedzinza iroro ramunhu mutapa vedzinza ramunhu mutapa vakatomugadza vakatoona ari iye Timothy Chiminya munhu mutapa
chakaita kuti judge kana ku high court adeclare kuti Timothy Chiminya is hereby declared as Mambo Munutapa. Judge akadeclare after reading madocuments chakaita kuti judge adeclare umpo hwakabuda hwamakamusikaziva kuti munenge muchifanira kunge muchitoziva chinhu chamakamusikaziva. Uri kundibata zvakanaka? Alright, chimbomuta microphone yenyu tidzose Mambo Tembo vambotaura tinzwe kuti vari kutokudii pane zvamuri kutaura izvozvo. Mambo Tembo, pick your mic, unmute your mic. Yes, taurai tinzwe munotokudii nezviri kutaurwa apapi. Chandinoda kuti ndikuzivise ndechekuti pakaurayiwa Mavhuramhande Mambo Tembo wekupedzisira ane mapicha amunoona ane crown here. Paakaurayiwa nevarungu. Saka zvekuti Timothy Chiminya akapasa according kumakoti auya nevachena. Matemo yatiri kushandisa maRoman and Dutch law, macolonial rules. Obviously, vanotongosapota. It means Situya Mutengesi wewe ndiye anga atori miyera moyo. Nokuti kubvira Rozhi empire kuberekwa kwayo yakabhitira mbiri dynasty yevaera Mbizi. That's why mchiona vaRozhi wakanga wakabata kubulawayo kwese kwamunoona kwekwe. Saka Dube wemazulu nemundebele vari related naTembo weshona. That's why mchiona vanasikana edu tichivati ana Madhube. That's why mchiona uya kwaMzilikazi ka haana kukonga kwese kumastrongholds embiri mumasvingo munana guta haana kumbobata kwese akangonorova kumastrong kunana Bulawayo kweRozhi empire kwayaira moyo. That's why nanhasi ana moyo vanotaura Ndebele asi surname yake yeshona yange revenge just because makauya kuzorevenge ndiana Dube nana Khumalo. Majority yevanhu vakarevenja ana moyo angwari ana Ningirikini ana Dube neTembo Chunhwani yangu wakatora inonzi praise yeDube otora praise yeTembo translate Chunhwani. That's why vakazorevenge nanhasi vakutaura Ndebele asi vari mashona. Inyaya yeutengesi hwavakaita ihwohwo. Zvinozivikanwa nemunhu wese kuti mbiri zvitori nemabhuku emaPortuguese akanyorwa emaDutch atoripo nyange maproof munozovaisira mascreenshot. Handisi kungotaura zvinhu zvisipo. Totem yamunhu Mutapa yakachinja paiswa mutengesi akatengesa munhu Mutapa. Nawo mapicture ndakakuisira achibhabhatidzwa navarungu vakamuisa. Handi ndo pachinja mutupo ipapo. Kumashure kwese uku wakasecha. Alright, regai kubate mbijana kaMambo Tembo timbopawo avo futi mukana vambopindawo vapindurawo pamuri kunaya. Bosi loti tite tichifambirana so that bosi vanogona kunge vatone question pavari. Toloti kana vanenge vane mubvunzo vange vachikubvunzai kana kuti vane something to say. So chimbomutai. Unmute your mic my brother. Dauti mupindure zvataurwa apa. Ameno munotokudii nazvo. Ya regai ndivapindure. Tiri pamwe chete asi tekurasana pachinhwani chekuti tikutaura zvamunhu Mutapa nditi zvamambo Munutapa vaira moyo zvekuti vakazowina kumakoti kwakuri kuendesana nekuda kwenharo dzakafanana izvo kuti vairambira vaira moyo madhishe imba yamunhu Mutapa vakato uyu Mambo Munutapa madhishe izvezvi hatingakwanisi kuvaduma hedu mazita asi nefamba kwenguva asi ndozvezvimwe zvakaitika izvozvozvo. Madhishe ari musystem right now imba yacho yamunhu Mutapa vanozivana. Imba yamunhu Mutapa vanozivana kusvika vamugadze kutoziva kuti ndiye kusanganisira mukoma wake akamugadza angaine 115 years ndine huruko nokuti akazoti shaikei akashaika manje aine 115 years akagadza Mambo Chiminya mwana wa 1980 ane 15 years imba yacho dzamunhu Mutapa dzakagadza zvaira Mbizi zvamutaura ndizvozvo asi apa toda kuti tipinde munyaya yaMambo Munutapa sezvairi vangadai vachitonge vachitonzwisisa nekuti history yakanga yakatodiswa zvinotokozikanwa zvinhu. Alright, regai ndikubatei my brother nyaya iri panapa. I think discussion yedu kwa yakananga ipanapa ndeyekuti zvoni imimi muri kuti Mambo Ningirikini ndo tingati chiko ndo the rightful to the throne handiti. Yes.
right. So ava manje Mambo Tembo manje it seems like havasi kuita kakuita se kakunzwanana nazvo. So ini ndachida kubvunza manje nini kuti alright ava vekwachiminya ava umambo vakanyatsotora gore ripi kuti vatange kuzonzi ana munhu Mutapa pamunozivawo imimi? Panoziva inini kutaura pandikuziva history yakadimo pamesina yakatotorwa inozikanwa naye achitaura achingombo but koti yakazongoini but yaisafanira kuti yakaenda yanga yatopedza. Yes, and zvese izvozvo ndikuzvinzwisisa ine handisi kupokana nazvo asi kungoda kunyatsoonekana kuti umambo hwacho hwana chiminya hwakatanga like gore ripi, because ndaona kunge Mambo Tembo ngochitaura madays. Mambo Tembo mambo Mutapa utanga anonzi Rodiama savanomuziva here Mambo Tembo Rodiama kana vakambodzwa nezvazvo ndofunga kuti havatombobvira vakazwa. Alright, wait there, mira ipapo regaiti vabvunze vapindure. Mambo Mutapa, unmute your microphone then avachimute yavo mumbopindura zviri kutaurwa pe. Inini anonzi Rodiama sasa handimuzive, but chandinoda kuti nditaura ndechekuti Mbire dynasty neRozhi Empire zvakanga zvine mituko 2 yakasiyana. Yakatanga imbiri yange iri mbizi, Rozhi ndiyo yevaera moyo handirambi. Saka hatingati Mbire futi yevaera moyo, Rozhi ndiye yevaera moyo. Anozonzi different empires pakuti not takanga tisina masurnames. Masurnames akayanana sei nevarungu. Taishandisa mituko chete. Saka aitonzi 2 different empires just because aitosiyana mituko yavo. Saka zvinoita sense zita rekuti munhu Mutapa rakatanga panguva yembiri rodzoka futi roya kuRozhi. VeRozhi ndiana Changamire, Mbire ndiyo ana mwene Mutapa. Nokuti mwene nyange ukaenda kunana kungo zvinoreva kuti king mwene Mutapa aizikanwa nekuharvesta gold zvakanyanya nesouti not salt kare yakanga yakakosha pamusina mafiriji ndo yataiomesa zvinhu. Saka aizikanwa kunzi ndi king aiharvesta zvinhu zvakanyanya, aigara nezvinhu in abundance. Saka ainzi mwene Mutapa, mambo anoharvesta kutapa zvakafanira kuti kutapa uchi. Mambo unotapa zvekuti anokwanisa kuunganidza zvicherwa manzwa. VeRozhi ndiana Changamire. Saka zita rekuti mwene rakatanga neMbire dynasty, Mbire yevaera mbizi. Saka zvavanotaura hazvitosangani, moyo ndiyo yevaRozhi yabvira leta. Alright, regai ndikuite ndichikubvunza iwo imi Mambo Tembo. Uyu umambo uyu hwananhingirikino hwakatangawo zvemakore api? VeRozhi Hwana Tembo. Hwana Tembo ndiyo hauna kutangira kuZimbabwe. Okay. Wanotangira guruswa chaiko. Okay. Unotangira dzatoenda kuwedhera kuti Tembo harisi shona. Watoritsvaga unoriwana kuCentral Africa ririko richiriwa the same thing kuti Tembo zvichireva kuti mbizi. Okay. Alright. Saka madzimambo aya ndiwo akatungamirira migration kubva kuBuruwaiswa angori madzimambo kuno. Alright. I think chimbomute microphone yenyu daughter ava unmute. I think vanogona kunge vane something to add on that. May you please unmute your microphone, my brother, and proceed. Alright. Yes. Munoti kudii nezvazvo zviri kutaurwa apa izvi? Aiwa zviri kutaurwa naMambo Tembo handisi kuti vari wrong, asi apa ndiri kuvaudza zvinhu zvavakava vasingazivi. Ndochinje kutanga izvi zvinhu zvakava vasingazvizivi asi zvakaitika, zvaiveko ende zvakaitika. Mujuru vanomuziva, kuda kuti Mujuru Chiminya vanomuziva here. Munhu akaplaya role yakakura yekusvika ipo paofisi pamaofisi yaHEA pamunhu Mutapa paya. Mujuru Chiminya hapasi panhasi, Mujuru Chiminya vakatorwisana naSmith nekuda kwezita iro riya. Zvinhu zvakanyorwa zviri munational tinoziva kuti vanhu vazhinji havazvizivi, kusanganisira naMambo Tembo zvese zvahamuzvizivi vachirwira zita rekuti munhu Mutapa kuti zita ramakanyora pa iri harisiri ivo.
history yana Timothy Chiminya irimo mu national archive yakakanyorwa nemunhu anonzi David Chirocho. Mungada kuigoogle munogona kuiwana kubva kuna munhu mutapa wekutanga. Iwo madzishe acho akamugadza. Nyaya iyi vanoiziva. Hakuna nyaya isingazikanwi. Hakuna dzinza rinopera. Ndofunga ndakati ndisitaura kuti hakuna dzinza rinopera. Saka murufuka muchiti nyaya munhu mutapa Mambo Tembo dzinza racho rakapera. Regaiva zvipindurire then tobva taona kutopinda pane chikamu chekupedzisira panyaya iyoyi. Regaiva kwanise kuzvipindurira. Mambo Tembo, paita mubvunzo wenyu, pindurai apa zviri kutaurwa. Ya, hama dzamunhu mutapa tisvikiso ana Tembo handika. Timothy ndiwe rozhi, varozhi vakapandukira mperedi yainasi ana Tembo. Ndokuzowana punishment yavo yekuti wakapungwa mumarezhi territory kwakaita sekuna Bulawayo nanhasi wakutaura Ndebele. It was a punishment for yeku betray a divine king akasarudzwa nemhondoro. Iwo umambo hwerozhi wakauya nechisimba. Wana Tembo wakauya nekusarudzwa nemhondoro. Vanhu vese ndokugamuchira zvishuwa ndo vanhu vasarudzwa. Ndo saka taitungamirira even nzira yekunotsvaga kunhu kune greener pasture kuti takuwanira nzvimbo yekugara ndo vaitungamirira multitude yevanhu vese maona. Plus ndaanda kutaura nyaya yaMutasa satakata. Ana Mutasa muZimbabwe ndo vanhu vane mutupu wekuti mbizi shumba. Uchitsvage kuti zvakabva papi. Ndakasangana naMutasa vese vanotiti ana mai vedu. Nokuti ini ndiri Tembo ndiri mbizi chete. Zvabva pakuti ana mai vavo vaibva kuroyalty. Mutasa akanga ari musoja ravamwe nemutapa raitrust. Ari pedyo ari komanda mukuru. Saka vakazoita agreement yekuti vacharodzana vana vavo kubva nyangwe pana Mutasa akarova ana Madhuwe. Zvichienda nekuvana vakomana vaMutasa vairova ana Madhuwe. That's why vachitoka tonotiti ana mai vedu. It's for the first time in history yeZimbabwe kuti munhu anoera shumba anopiwa mutupu wamai vake. Mutupu wamai vake uri pafront kwozoteerwa baba vake. Nyangwe Tembo ravo vanototaura zvembizi vozotaura shumba nokuti umambo hwavo wakabva kuna mambo wemuyera mbizi. Nanhasi vanoera riremekedza vaera mbizi. Nyangwe vanobvunza naMutasa vese vanofuudza zviripo chero paNdetembo ravo. Zvivanhu vakagadzwa nevarungu vakabvisa mambo vedu vechokwadi vakatiurayira mavhura mhande muyera Tembo. Hatingazvitedzeri ushe hwekugadzwa neutengesi. Handikauye ini ndichichallenjwa napresident wekutoti title rachona it's colonial, it's foreign. Vanhu vaitotishungurudza mapresident wewe vachidudzwa kuti iwo wane power nekuti ndiwo president wazoiswa nemutemo wakabva kuBritain. Hazvimake sense. Norwo ndiyero zveempire kuti yakatengesa zviri pachena chero mabhuku ese kuti rozhi yakapandukira Mbire dynasty varidzi vesimba. Alright, yachona yakanga vari vaira mbizi. Alright, I hear you. Zvandoda kuti tiite izvezvi. I just want you to mute your microphone. Let me quickly do this. Zvatoda kuti tiite panapa. Ndakukupai 3 minutes. I will start with you, my brother. Muchiti, I want, because zvichiitika tine vanhu vakawanda vari kunzwa chirongwa ichi. Tine vana vechikoro vari kuenda kuzvikoro vatori even confused kutadza kunzwisisa kuti saka nezvipi zvatochiteedzera panapa kana kuti chaizvo zviri kuitika ndezvipi. So ndoda kuti mundiprove. I'm going to give you 3 minutes to prove me. 3 minutes dzepawachi ndichange ndakabata nguva. Ndoda kuti mundiprove kuti iri rudzi rwana Mambo Timothy rana Chiminyere ndo ana munhu mutapa chaivo. Then kana mapedza ndichapa Mambo Tembo 3 minutes dzekuti vandiprovewo futi kuti iye Tembo iyi ndo original munhu mutapa. So 3 minutes dzenyu dzatotanga izvezvi. So open your mic, my brother, and do the needful. All right. Good. Very right. Misa, regaidi gogu chekutanga chandino kuprova inacho kuti Mambo munhu mutapa Timothy Chiminya vaira moyo. Apa chandinotanga nacho ndechekutoti mukatarisa High Court order. Ndangoenda nemi ku High Court order. Judge
akagranda that judgment yekuti Timothy Chiminya uri munhu mutapa. The judge asi munhu kuti munhu wokuti anogranda chinhu asina kunge vanhu vakatonzvera mabhuku zvemhando pamusoro-soro kusvika asvika pakunyora kuti after reading the documents madocuments acho iwayo akaverenga acho iwayo ndo amakanga imimi musikazive nanhasi hamusati mamaziva Mr. Ndingiri madocuments ayo hamusati matoaziva zvakaitika kusvika pakuti zonzi iyeyeyo Timothy Chiminya mambo munhu mutapa vasvika ndimi mambo munhu mutapa najaji mushure maunge kirani yacho emba yacho yamunhu mutapa iyoyo ndo yakamugadza iyo imba munhu mutapa iyo ende zvakaenda kumatara hakuna kana mira mbizi akachallenja kuti isusu aira mbizi tiri vana munhu mutapa zita rakangoenda nevaro iyo hurumende chaichayo kusvika irimupe magwaro ekuti afambe muzvikuru akaita akaenda kwese kunana secretary school kwese kwamuziva vanhu vakatodzidza zvakakodwa mushure iriko dzinozikani dzimba dzamwe nemutapadziri dziri dzechitotsi ende dzinoziva dzimba dzacho dziriko ndotini kubva kunana achikutaura ati kana makateerera makanzwa achitaura zvacho dzakaindosa ndiye mambo mutapa zvitokwadi saka zvinhu zvingori pachena asi zvinoda kuti nyika izive vakava vasikazivi vavoziva zvinhu zvakaitika munyika vazhinji vasingazvizivi kusvika iyo ngova mujuru Chiminya akagadzwa nana Mavhudzi 18 October 1956 vakachallenjana naSmith zvinozikanwa zvakanyorwa pasi zviri mumagwaro vachichallenjana naSmith nenyaya yezita ramunhu mutapa Smith achivataurira kuti haungaiti mambo nekuti kuna queen nekuti nyika yetu ngwana queen zvamunoziva mini Zimbabwe yana prime minister yanga isina president zvinhu zvingori pachena zvinhu zvake zvese hapana chinhu chakabhodhoroka pazvinhu zvake zvese pazvese pese paakafamba hapana pakabhodhoroka hurumende inozviziva nekuti jaji ihurumende jaji akadhikira ihurumende inozviziva kuti sina mambo sero makaona zvese zvakaitika zvese zvichiitika zvese ezviwa zvinoitika asi haana kana mhosva yaakambova nayo kana panyika. Alright, 3 minutes dzenyu dzaperera pano ndangotokupai extra 30 seconds pamusoro saka chimiuta microphone yenyu tichipawo kuna Mambo Tembo vatipewo dzavo 3 minutes and a half tobva tapeta chirongwa chedu. After that, Mambo Tembo, over to you. Unmute your microphone and do the needful. Yeah, ndakupai evidence mozoisawo futi screen ma screenshot andakupai then chana ndichida kuti nditaure ndichekudai so hakuna muyera moyo anoshandisa title yekuti mwene mutapa hakuna muyera moyo ashandisa ruwaro zvindazokorodza ndadzokorodza title yawo ndiana Changamire ndatora muchinzwa kangu naChangamaya ndiana Changamire mazvinzo saka varitodzama kuda kutotora kumixa title yevambire dynasty oda kuisa kuwaira moyo ende wakaverenga mabhuku kamuchida chakupai mango ekuti anoti mwene mutapa akatonga the whole Africa from Cape to Cape of Good Hope kusvika Red Sea. Kana uda kuona kuti how did mwene mutapa manage to do zvinhu izvi guys haana kuzvimanaja nekukonga nepfuti wakada kutarisa muAfrica yese kumaBantu speaking people mutupo wakakurisa une largest family ndiwo waira Mbizi Tembo akangobatanidza family wakaenda kumaZulu kune Tembo ende wakatranslata netembo racho rakangofanana nereshona wakaenda kumaSuthu kune Piti muBotswana mune Piti dzatso ichona chero inonzi crown yeBotswana yakaiswa Chuma Mbizi yaya noti madzimambo ese pre-colonial tisati takongwa akanga ari vaira Mbizi the whole area nyango kanobvunza kuti Lesotho wakaenda Zulu nation yatomuka manje ezete nangari yana Zulu muro wakaenda kuKenya yana anzi yana Njagi vari vaira Mbizi mufuti
ndiwo ailidha inonzi Mau rebellion wakaenda muCentral Africa lalikato yandikudza yana Tembo vengolo ana Kwininzinga baba wake futi wanga vari Tembo saka Moyo totem kari centralized akamesheni nyaya yekuti mumwe namutapa airula Africa ane totem yeMoyo nekuti madzimambo edu aizikana nekuintegrata ukama nekutora nekurodzana vakadzi ndokuspreada kwavaita dzinza vakaurirana tomboti neMazulu waibva watora vakadzi veMazulu woita vana nawo that's why uchiona nhasi tinana Dube ngokuti watranslata Tembo ravo rinonofanana nereshona wakaenda kuMasutu kumatswana tinana Pitsi maona vaunoti vatembu Matosa anopfeka black and white attire yavo yeculture ngembizi vatembu zvabva pana Tembo saka zvinhu zvachona zvinotaurwa zvokunzi Moyo uri centralized muZimbabwe hauspread kuenda kure mutuku wembizi uri mu27 countries unomecha nerekodi yekuti mwene Mutapa airula the whole Africa by combining family yekwake kumadzibaba ake nefamily yaanga aspreadawo iye nevazukuru vake achizanganidzwa marudzi akasiyana noti vana ava vaizonotaura malanguage ana mai vavo asi vaichengeta mitupo yavo maona ndizvo zvandinoda kuzama kutaura nemabhuku ndinawo saka hazvimeke sense kuti munhu aMutapa angarimira orula the whole Africa iwo madzitateguru edu aizikanwa nekuti aispreada vana mambo aigona kuita vakadzi 50 ichi mukadzi ane vana 10-11 zvichiroti mambo 1 aigona kuita vana 500 datso ichiona dzinza rana Tembo rakawanda muAfrica nyangwe muZimbabwe macho takawanda kudarika kana vamoyera Moyo wacho mukava muSouth Africa muno mana Dube vakabata ana Pitsi vakabata vakawanda ana Njaki kuKenya vakawanda ana Tembo vakazara Central Africa yese kuTanzania ndiana Punda Mlia but Tembo riri rimwe chete saka zvimeke sense zvinhu zvinotaurwa nemukuti kuti Mutapa angari Moyo saka akazorula the whole Africa sei tofanira kuwana mafootprints acho namaresults ekuti kunana Moyo kako kuTanzania kunana Moyo kuKenya kunana Moyo kuCentral Africa kana siku izvo zvazvinoke sense. Alright. Ndatozokupa extra 30 seconds. Zvatichaita, I think we have to continue this munongoziva kuti because of time nhasi tatangoita kuti discussion yedu inge iri limited yakanostikira pa 30 minutes but tazodarikira yedu taenda mu 33 minutes zvamanje manje but tichanyatsodzoka tichinyatsokuyionesana nyaya iyoyi ndoda kutenda mese nekubatikira pachivhitivhiti kwamaita ndozviziva kuti next patinodzoka next round pachange pane vamwewo vateererwa I think ndichazoonawo kuti ndichapikawo 1 or 2 3 vekuti vanenge vane something to contribute tichizoonawo inini mazviona kuti kubva patatanga kuita handina side rendanga ndakarerekera ndiri kuita kuti umwe nomwe ataure side rake ameno kana pana afila kunge ambunyikidzwa kugara andudza pane anga akatsikirirwa here nenapo It was a fair discussion, handiti? Yeah, I feel discussion. All right, it's okay. Don't worry. I know that you still have a lot to talk about. The teachers odzoka toita next one. Ndozviziva kuti because zvinhu zvacho zvinoita zvichiita interesting and we'll get to the point yekuti tichatobata mambo chiminya vacho futi vachagaripo nekufamba kwenguva nekuzowanda kwemaepisodes zvichiitika but iyi ndangoti ngatingoipedzera panape. Good night, gentlemen. Okay, zvakanaka. Don't worry. Yes, don't worry. Editor atotanga kutoita basa rake zvakutoiswa pa the screen. Don't worry, everything is settled. Okay. Sharp. Bye bye everyone. Drop by zvenyu makozi. Yes. Right. Hayo angaiperera pano. Muri Zimbabwe. Inotakati soft so vanhu vachipindana vachibatana masoft spot pari kupisa pari hot imi kaimi
uyai mundiudzewo zvamuri kufunga mucomment section. Ndine urombo dzimweni dzenguva unogona kunge wafila kuti but kulienda apo unenge wanga wakatsikirira uyu, please tell me ndine here ndatakatsikirira. Vari mucomment section uyai mutaure nyaya iyoyi. Vari kuda kujoina chirongwa please nhamba dzeCoolian TV ndidzodzo. Garai makandu book your seat, ngotiudza kuti inini ndichange ndikuda kunge ndiripo padiscussion iyoyi ichaitwa. Handitaure kuti rini, chinenge chingori chisurprise. Tinenge takupinda inenge ya part 3 because part 3 inofanira kunge ine vamwe maZimbabweans vane rumwe ruzivo, vane zvakawanda zvavari kuda kucontribute nekutaura panyaya iyoyi. Bye bye zvanhasi.